Zanzi kubira ra mapfumo kwakaimbwa zvakanakidza. Retired General Chiwenga anga ariko. Saka Zanzi pakazoimbwa rwiyo rwokuti iro gore rino richauya. Zanzi vamapfumo vakatambura kuti vanzwikwe. Vanhu vese vangoti chamisa. Saka ndoda kubvunza murume uyu kuti wakazochinja birth certificate rini kuti unzi chauya iwe. Penga mshandi penga. Today Zama political parties. We have called all political parties that are in parliament. We were still waiting for ZANU-PF to come. ZANU-PF has categorically snapped the workers. Go and tell all workers that ZANU-PF snapped the workers. We invited the Minister of Labor, Maika Konye. She has snapped workers. So we have invited and we are grateful that the other political formation has come in solidarity with workers. We have called them to hear our challenges and would want to give them an opportunity to respond to the issues that they've had here. It is my singular honor to invite the president of MDCT and MDC Alliance, Comrade Chamisa. Welcome and thank you very much. Pamsoroi, President wedu, President wemsangano wakazvara musangano weruzhinji, musangano we Zimbabwe Congress of Trade Unions, baba vamutasa vari pano neutungamiri hwese huri pano, Vangwarati Secretary General, amai vedu vandinoremekedza zvikuru, Mai Katumba, vakuru vese vari pano veZCTU, maveterans ari pano, vana baba vakaondera shava vabva kwaZvimba uko. Tinokutendai vatungamiri varipo, vana vamakore, vana vamakuyana, magredha emusangano, magredha evashandi. Tinotenda vana vamajongwe vari pano, vamwe vakokwa, vana mukoma Briggs Bomba, vana Jona Gokova, vakomana vatakabva navo kure nechimurenga ichi. Tinokutendai maorganizations ari pano, ZINASU, nogamuchirawo vatungamiri vandauya navo, Movement for Democratic Change, Chairman Komich, DSG Mpariwa, Vawende, Vauchi, Vachimanikire, navabhondo neumwe mutungamiri wekumaprovinsi. Tinokutendai. Nhasi izuva revashandi. Ini ndauya nokuti ndiri mushandi. Hakuna munhu asiri mushandi.
Asi kana uri mubi unogona kuti hausi mushandi nokuti unodya zvevapfupi nekureba. Ndosaka muchiona ZANU-PF inoremerwa kuuya pane vashandi nokuti havasi vashandi. Ndanetseka ndichifunga ndichaonawo pano vaMunangagwa. Nekuti patakuenda manje kutanga muna July. Takunza kutonga kutsva munyika, kutungamirira kutsva. Kwekuti musi wezuva revashandi izuva rekubatana kwenyika kwete zuva rekupatsanurana kwenyika. Pandiri kupinda chichava chikomekedzero chokuti mukuru wese wehurumende anofana kunge ari pa May Day kana ari mushandi. Kureva kuti zuva rakaita sanhasi tichitarisira kuti pane hurumende ndashamisika kuti kana minista weLabour anoshayikwa pakadai kuboyikota basa revashandi. Ukaona hurumende inoboyikota zvevashandi, hurumende iyoyo yazviboyikota yaabandona the agenda yokuendesa mberi nyika nokuti nyika mushandi. Vatsvangirai vakasiya vandipomera, vakandirumirira, vakandipa senyana. Uchenjeri hunoti kana ukafadza mushandi wafadza nyika. Uchenjeri hunoti kana mushandi akaguta nyika yakaguta. Uchenjeri hunoti mushandi kana achifara nyika yakafara. Uchenjeri hunoti kana watungamidza mushandi mberi watungamidza uchenjeri mberi. Ndo zvandakapuwa senyana nokuti mhou inofamba nemhuri yayo. Avapo pano vatsvangira asi kana ndiri pano vari pano. Nokuti ndakasiya ndapuwa tsvimbo dzokufambisa basa mberi. Mozisi unosiyira Joshua ari pano. Saka hai ndibvumidzei president kuremekedza gamba remagamba, ikawe lamakau, indodha lamadodha, ubaba utsvangirai. The man who showed us the way. Murume akadzidzisa Mugabe kuti chinonzi gutsa ruzhinji chi. Murume akadzidzisa Mugabe kuti chinonzi ruregerero chi. Murume akadzidzisa Zimbabwe kuti chinonzi kuona chi. Vana vembwa havasunuri musumwe muchete. Ndakazoona vasunura vana Munangagwa zvakataurwa naTsvangirai 99 kuti toda kuchinja maitiro. Vakazozviona muna November musi wa 18. Dambudziko president havana kunzwisisa kuti vaTsvangirai vakati chinjai maitiro, havana kuti chinjai munhu. Ivo vakufunga kuti vakachinja Mugabe tapererwa nenyaya. Tiri kuziva kuti vaMugabe pavanga vachifamba vanga vana kondakta wavo, vanga vana windi wavo. Windi wavo Mugabe ndianiko? Windi wavo Mugabe ndianiko? Zvakundishamisa kuti windi wakuti aiwa bhazi raponja wakuritiza wakuti handisi ndandiri murizi webhazi. Asi tinoziva kuti pese paitwa chinhu navaMugabe vaiita naED Munangagwa. Pakaurawa mahospitari vanga vari vese. Pakapondwa migwagwa vanga vari vese. Pakanongwa mari kuGMB vanga vari vese. Pakaomeswa zvinhu muzvipatara vanga vari vese. Uri wese nakatsani. Anambonzwa vaMunangagwa vachiti varamba kana kupokana navaMugabe for the past 37 years. Angoti kana vaMugabe vakati ngatibe dzepfunde. VaMugabe vakati ngatiponde dzepfunde. VaMugabe vakati ngatitsinge vashandi basa. VaMugabe vakati ngatidzorere nyika kumashure. So akutiudza chiko ED gore rino. Ndosaka muri kuona nhasi zuva revashandi. Tauya pano sevashandi kuti titi kwatiri kufamba. Ndasvika ndandiudza president, ndasvika ndandiri kumaTebeleland nhasi, ndakuroya, ndinofamba usiku ndichitaura nemadzishe
chavari kutaura vari kuti tina sifuna ukupera izinto zonke, sifuna ulungisa izinto zonke, sifuna ukukocha amasela onke. Akuzinto zinoreveka. Kwatuka kubvisa matsotsi ese munyika kuitira kuti munyika muve neutongi hutsva. Hakuna mari yenyika inofamba kana mutungamiriri ane namo mumaoko. Hakuna mari yenyika inofamba kana urimbo hwakazara mumaoko ehurumende. Ndosaka tapinda patava. Patapinda nhasi ndanzwa kuti pamharadzano handisida kutombopedza nguva ino kuti nhasi aIsraeri izuva revashandi. Mushandi ndianiko? Mushandi ndianiko? Munhu wese mushandi. Vashandi vanyanyoomesherwa zvinhu president, mawo veterans. Ndo vashandi vakarwira nyika yedu asi havana chavakawana. Saka ndiri kuti kutanga muna July pamunondipa ndingopedza kuita inauguration, ndiri kushedza mawo veterans ese ndiape mugove wavo kuti vagare zvakanaka. Takawirirana kwete kuti 38 years down the line tichiri kungotaura nyaya kuti tiri kugadzirisa malisi emawo veterans. Zvingarema chiko? Vashandi venyika ndo mawo veterans edu. So those are the workers of our country vanofana kuremekedzwa nekurwira kwavakaita nyika. Not only that, Chimbwido na Mujibha ndo vashandi venyika. Chavanoda haisi mari kugadzirirwa zvipatara, madhipi nezvikoro mumaruwa. Ndatenderera mumaruwa. Vanhu vajamuka. Kana mchifunga ngezvevapana vadiki, ike zvino izvi chembere ndo dzajamuka too much. Mukatarisa ndandiri kumhondoro, zera ranga riripo ndakakatyamadzwa Secretary General vaMoyo. Our fathers and our mothers vari kuti isusu taneta. Zvinhu zvaifanira kunge zvakagadziriswa hasati zvagadziriswa. Takudawo kuti vakomana vechidiki vagadzirisa. Ndikati makanditarisawo naED pakanzi gohwesa yapa, anogohwesa ndiani? Ndipei mukana muone, ndipei mukana gore rino muone zvandinoita. Ndipei mukana gore rino muone zvinoitika panyaya yekugadzira matambudziko atinawo. Gore rino irori gore. Ndakazoona nezuro kudhara mukanya akandishedza zvikanzi handigoni kusiya nyika ndisati ndakuona. Ndikati nomudhara ndine meeting nevafundisi nemadzishe, zvikanzi ndinomirira ndege, akapotsa asara nendege. Ndobva ndazonomona mudhara akafara yeye. Mukanya akafara. Ndikati uri kufarira zvikati no, ndafara kuti ndasiya ndaona mutungamiriri mutsva. Umwe uya ndakaona kuti unondivhiringa. Mukanya wafuti ane musoro unopisaka. Igandanga kaya. Saka isu tinozviziva gore rino rakatikoshera. Ndine urombo kuti President Tsvangirai havapo. Vaifana kunge varipo. Sei vaifana kunge varipo? Muridzi wenyaya ndiye anofana kuva muridzi wenyaya. Muridzi wengoma ndo anofana kuva muridzi wengoma. Zvino muridzi wengoma haapo asi muridzi wengoma aripo. Ngoma iriko gore rino nderekuti munhu wese kubasa. Ngoma iriko gore rino nderekuti munhu wese kupi? Isu tiri ngoti patinopinda takunokinyura industry. Industry tinoikinyura seiko. Isu tinotaura kuti kana uri murungu uya nemari yako muno. Kwete zvangwena zvokungoti Zimbabwe is open for business but closed for workers. Isu hatingoti Zimbabwe is open for business. Tokubvunza kuti open for business rei.
Turn out your business is looting. Turn out your business is corruption. Turn out your business is marginalization. Turn out your business is shade dealing. Ndakaona madhiri arikuitwa naNgwena nana China nanani. They are busy asset stripping my resources enyika. Zvino ndakati kutanga muna September ndavapo. Ndiri kuudza machina uyai pano itake you. Zvawakasaina izvi dzokera kumba hatidi. Zvawakasaina izvi dzokera kumba hatidi. We want genuine investment inoita kuti munyika muve ne benefit for the people. Kwete benefit yevakuru vari kumusoro. Kana mvura ichinaya haifani kungora musoro chete ngainaye nekumakumbo. So ndozvo zvatiri kunogadzirisa izvozvo madhiri ari kuita tiri kutarisa zvedu kuti madhiri ase enyika madhiri ekuda kudya vari vega. Now isusu hatizvide izvozvo tiri kuzvigadzirisa. Chanetsa nenyika ino ndechekuti ne problem ye leadership. Vatungamiriri vedu havana muono, vane muono wehozhwa wokuti kana isati ibondera inongoti kune nzira chero kusina nzira. Ndosaka muchiona ite zvinezvi ndanditaurira president ndikati they are busy exporting lies. Malies okuti we have a new dispensation. Asingazive kuti vaMnangagwa is the old of the old ndiani. How does the old become the new? How does Mnangagwa become new? Akabhabhatidzwa kupi uye nani? Uye zita rake nderekuti chii? Saka tinozviziva kuti baba nyaya inoda kugadziriswa munyika muno is a leadership issue. It's a governance issue. Nyaya yaigadziriswa naNgwena because Ngwena was part and parcel of this. Ndiye aiti vaMnangagwa vachitadza kufamba, vaMugaba vachitadza kufamba vaiuchirana maoko. So we will not separate the two. Matwins panyaya ye underdevelopment. And toda kugadzirisa nyaya iyoyo patiri kupinda. Ndinoona nyaya ya corruption yadzika midzika president. Corruption has become the biggest business. In fact, two biggest businesses in this government is corruption and lying. They are now lying even to themselves that they have gone to the extent of exporting lies. Kunoza Britain would know we are new, it's a new dispensation. When you're about to write a free and fair election, how do you have free and fair election if you can't hold an ordinary primary election in your party? Unotadza kuverenga maballot box ako evanhu vashoma wakutaura ruda kuita enyika. That's why tiri kutaura zeki gore rino hatisi kuzoregererana. Manje ndiri kushedzera ma demonstrations andiri kuti munhu wese anoda free and fair election uya muroad. Munhu wese anoda free and fair election uya muroad. Why? Because vakomana tikasavamanikidza ma-reforms atiri kuda ema-elections havateereri. Takaona ballot paper raanoda kushandisa rekubiridzira rinochinja. Takati isusu ballot paper ratinoda toda ratine takasvinurira idhi apa chamisa. Idhi apa chamisa. Kana ndisipo haivhiwi, hakuna anogerwa asipo. Saka musavhunduka. President kune vamwe vanovhunduka. Kwazoita musikana umwe shamwari yedu yataitamba naye paBruwan. Angakanganisa zunhu. Tiri kuseri kwekuseri, musavhunduka. Musavhunduka. Takapedza nenyaya yoyo, nyaya hatisi kuzokonzera confusion. Anenge apanduka takasiyiwa naSave kuti tibatane pamwe chete. Asi kune umwe anongova nemweya usina kunaka wokuti kana zvamubata zvinomuwisira kusina vamwe. Iyeye tichaita kuti tigadzire naye, togadzira nyaya yesimbol yedu, toenda kuma-elections. Chembera hatifani kuvhiringwa mumaruwa, tovhotera chinja iri yakamira yakadaro. Musoro wecandidate uri ipapo, todzidzisa vanhu tiri pa-alliance kuti zvinhu zviri kufamba sei. Saka musavhunduka. Patiri kuenda kumakotsi musavhunduka, chidobi chatiri kutamba. Iskirium game. So musavhunduka henyu kuti hatina plan. Plan tinayo. Tiri kumberi kwevamberi.
pa next level. So musavhunduka panyaya iyoyo tiri kugadzirisa. Ndakondishandise mukana pazuva revashandi president kuti vashandi vasavhiringidzika pekuvhotera paripo. Munangagwa here kana kuti chamisa? Ndoda kunyatsonzwisisa. Munangagwa here kana kuti chamisa? Munangagwa here kana kuti chamisa? Vashandi mavazazovatauraga kureva kuti nyaya yapera kumaruzevha vari kungoti munangagwa here kana kuti chamisa? Tichipedzisa nyaya yedu nhasi. Ndakuudzai ndikati gore rino tiri kuti munhu wese kupi? Asati gumiripa. Ndine shoko remapurisa. Ndiri kurwadziwa nemashandiro ari kuita mapurisa nokuti vashandi. Pandiri kupinda hakuna mupurisa anoitwa ndini ndakubata ari muroad. Mupurisa wese anoshanda mukamba achifamba nemota yakanaka kwete kutakurwa muri mumakochikari kana mumapickup. Mupurisa wese ndoda kuti dhora ritambe newe muhomwe. Uwe mupurisa wenyika ziso repovo kwete ziso repati. Mupurisa puhamari ndokodzerana newe. Saka mapurisa ndiri kushanda nemigore rino nokuti muri vashandi toda kupagadzirisa. Riot haizowanikwi mustriti ichita basa rekudzingirira vanhu. Riot inouya chete kuzogadzirisa kuti pabhora paisaita mhirizhonga. Vanoda kudemonstrata vashandi patinopinda, huyai mudemonstrate. Tokuperekedzai nemabhiza nemabhoso because it's your constitutional right to demonstrate. Now mukada zokutamba nangwena mufi makaziwana izvi. Munotoziwana muhurumende itsva. Ndozvatiri kupa package. Vashandi vese tiri kuona zvino mapurisa ari kutambudzika mumakamba. Hamuna mota dzekufamba nadzo. I saw vakomana vezanu vakatenga mota dzekukamba 171. Maambulance hamuna mumahospital asi munoona kukosha kwemota yekukambeni. Iyo zanu musoro wakokai. Unowanza achiti kwazi tivhoterei mukativhotera tokuvakirai marodi. Kwari moika zvino ndiyani hamusi kuzvionera ndimi murimo. Moda kuvhoterwa kuti muitei futi. Woenda kunopimba mudzimai waunoemba. Kuti ukandida ndokuitisa mwana ndokuita seko. Saka isu president taakunokanika nyika. What is our deal for workers? Number one, my workers patinopinda, we are going to invoke the social dialogue so that there is a tripartite negotiating forum. Inaita kuti ite win-win for workers, win-win for business. Isu atiti we are open for business. Isu we are best for business. When we are open for business, we are open for abuse, we are open for corruption and other manipulation. We are best for business. I must teach Mnangagwa, don't be open. When you are open, you are vulnerable. Be best for business. Isu tiri kudzokera ku tripartite negotiating forum, the Kadoma Declaration. Toda kuno make sure that all the recommendations are taken on board so that we implement a decent work agenda. Muhurumende medu patinopinda, mushandi wese anofana kuva ne-social security scheme ne-social security number. Ndakataura kuti in my government hakuna munhu anonyimwa birth certificate musi waanozvarwa, but musi waanozvarwa you are entered onto a computer, tokupa social security number, tokupa employment number, tokupa pension number, tokupa birth certificate number, tokupa driver's license number, so that is activated panosvika 18. And e-government kwete zvokuti vanhu vanotambura kuziva kuti vanhu vari munyika vangani, vachapuwa mabasa vangani. Totokuziva kuti panosvika 18 you deserve to get a job. We attract investment. Munhu uyazotsveta mari. We are opening new cities. Vamwe ndiri kutaura kuti spaghetti roads chamisa zuva ri kutaura hatizinzwisisi. Ndiri kutaura nyaya yemabullet train hamusinzwisisi. Yes, vision is not for all. Provision is for all. Support me by vision, then you get your provision. Kwete kuti azvana ngwena havazooneka zvese. But no pinda tinogadzirisa nyaya yegovernment. We are saying nyaya yemapensions
$80 zamunopuwa kunasa idzi toda kugadzirisa nyaya iyoyo. Let's go back to giving pensions kuma workers. Vakashanda vana mudhara wangu vana vakaondera vanofana kupuwa mari yepension. And espatiri kupai 65 years and above. Munhu wese ngaarapwe mahara. 65 years and above. Munhu wese ngaapinde Transport Republic mahara. Behaving trains, metro trains, kubva kuna Chitungwiza. Bosi ndiri kutozviona zvangu. Ndakuzviona. Vamwe vachiri kumashure pandakuona government yedu iyi. Munhu achaziva kuti Zimbabwe yadirwa shuka. Nekwatiri kuenda ikoko. Yes, tiri kugadzirisa nyaya harmonization yemalabor laws. Iyoyo totoigadzira, that's part of our legislative agenda. Patiri kungopinda maissues atiri kugadzirisa nyaya ILO conventions, to make sure that deal with respecting the ILO convention. I think our report to ILO is going to be very bad because of what we have done to our nurses. Because of what we have done to Ange, Madzimai for the past 3 months, they are demonstrating they have not had their husbands getting their money and their gratuities. Nothing is being done. The difference between Ngwena Neni, Ngwena is a commander. I'm a smart governor. Ngwena is going to come with command economics. I'll bring smart economics. Ngwena is going to come with command salaries. I'm bringing smart salaries. Zinoindirana nemukhoro waunofana kuva nawo. Nesa akanga achida kuti agadzirisirwe zvinhu zvake haumudzingi. Dzinga nhamo kwete kudzinga nesi. Ndozvatinoda kugadzirisa izvozvo. President ndokutendai nokutipawo mukana nhasi. Isu tinofamba mumatsimba aDr. Richard Morgan Tsvangirai. Ndiye mutungamiriri akatipa gwara, ndiye watinofamba naye. My workers, the good news is that parikuya Zimbabwe itsva muchanakirwa sokunakirwa zviya. Bondi pandirungopinda by September, bondi handidi kurionazve munyika muno. Tiri kudzora mayusa. Chengeta chikwama cha baba chine madhora. Tiruda kudzora multi-currency system. Panenge pane rands, panenge pane US dollar. But tichagadzirisa ikoko kuti tibve taenda kunogadzirisa kupinda monetary union and customs union. Vanangwena vazooni. The world is moving. Hakusina vakuru variko. Isa tisuda kubvisa Ngwena patukwenda pana July. Zorodzai Ngwena. Ngwena inofana kuzorora. Mari yepensheni yake iwana mudyandigere. Kwete kuita mudyandimire kuti haudi kugara pasi uda ngodya umire kusvika wafa. Kunozororwavo uchionawo vamwe. Nhakaona dzechi. Vaita basa. God bless you. Thank you very much.